Muri Zimbabwe muri sei. Welcome back to our YouTube channel. Zita rangu ndinoitwa Hamu. Muri Zimbabwe makasimba here. Zita rangu ndinoitwa Hatirari. Tisu tinofambira nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nhasi tafamba tina Hamu. Now tiri muguta reHarare naHatirare, and we just came across mukoma wedu, and andikukunyeperai, we are here to spread awareness yeupenyu kuraramiwa nevanhu kunze uko, because a lot of you guys unogona kuona munhu and then you judge usati wanzwa nyaya yake. So panapa tiripo kuti tikupei mararamiro ari kuita vanhu, and some of the things zvinozoita kuti munhu azopedzisire apa state yaanenge ari. So instead of yekujaja munhu nezvatinenge taona paface, I think it's important kunzwa nyaya yake. I don't know kuti unofunge Hatirare. Kufambira kutosvika pane munhu tomubvunza zviri kuitika, zviri kumutambudza, zvakakonzeresa kuti apinde mazviri chii. Tinoona zvichibatsira veruzhinji kuti vanozowanawo kuda kumubatsira nenzira yakanaka. Nokuti vazhinji vakaona munhu ari kugara mustreet, vanofungira kuti imbavha, anotibira, anoita zvemadrugs, pamwe akatadzira vabereki akaita sei. Saka tichifamba kuti tibvunze kuti chii chakaitika kuti iye ange achigara musango. Mukoma wangu zviri sei? Ndinofara hangu makadiwo muri Zimbabwe. Popo. Like zita renyu mimi munoitwani? Nezita rangu ndinonzi Chipameso. Ndinobva kuKaroyi. Okay, tisati tanatsonzwa zvizhinji. I don't know, mune zvipo here zvamuinazvo? Like, you know, talent. Chipo chiripo. Chipo changu ndechekutamba. Oh, zvekutodaro. Okay, so mukoma wangu ndanzwa muchitaura zvekuti munobva kuKaroyi. Yes. Kwanga kuri sei kuKaroyi before mauya kuHarare? kuKaroyi kwangu kuri nani. Zvekutodaro. So mungatitsanangurire kuti makasvika sei kuti muzosvike kuHarare? Ndokwanisa hangu kutaurawo mafambiro andakaita. Ndakauya kuno ndichida kuonawo hanzvadzi yababa vangu. So vanogara kuWarren Park 1. Ndakasvikako nemusi weSaturday. Zvinzi avapo vaenda kumusangano kuchechi. Ndodzoka musi weMonday ndokuzoenda Monday. Ndichisvika vakaramba kuti ndinge ndichigara pamba, vakandimhanyisa, vakandidzinga, vakandidzokera kwavabva. Ndosaka ndiri muno muHarare ndiri kungogunduruka. Okay, kuKaroyi, pamakabva kuKaroyi anditi, manga mabvawo zvakanaka here? Ezini manga muri kugara nani? kuKaroyi nasi kugara nemunhu ndandiri kugara ndegani. Okay, ko vabereki venyu? Chembere wangu wakashayika 2017, baba wakashayika 2019. Okay. Alright, zvese izvi zvakaitika rini? Zvekuti iwewe kubva kwawakabva kuKaroyi wakabva rini kuKaroyi? kuKaroyi ndakabva ndane 1 week ndabva kuKaroyi. 1 week wabva kuKaroyi. Tete ava vanga vakufonera here? Vanga vasina. Ndasitorina nafoni namba dzavo nyaya kuti ndaingopaziva pamba. Munhu akauya achiti ari kuenda kune hama dzake. So wane 1 week uri muno? Okay, so mubvunzo wangu inini uri pakuti, what's your plan from now? Apa hangu handina kana plan. So are you in a position yekuti unogona kuti ndakudzokera kuKaroyi, or wakutongoti rega ndirarame munomu ndichiita zvandiri kuita? Ndo zvandakatongoona kuti zvirinani, ndakashaya munhu anondibatsira nemari transport yekudzokera kumba. Alright. Okay. Now, I don't know, Karoyi iri kusaidi kupi? kuKariba? Kariba road. Okay. So iwewe mira Hamu, ipapoda kupanzwisisa. Kubva kuKaroyi iwewe mari yebhazi wakaiwana kupi? Mari yekuti upinde muHarare? Ndanga ndatakura mumwe munhu nechingoro ndobva andipawo $5 yaakandipa ndokuchema paboundary ndakwanisa kuya kuno. Akaitwa sara pavana pakafa vabereki ndiani? Bamunini. Bamunini ava vari kupa? Asitoziva kuti vari kugara kupi. Vakangobuda muKaroyi pa2019, asitoziva kuti vari kugara ipi. Alright, imimi mumhuri yenyu makazvarwa muri vangani? Mumba mevabereki vako iwewe? Mumba mevabereki vangu takazvarwa 3. So pa3 wedu ndini first born. 2 vacho havasi vana vababa vangu inini, vana vamwe baba. So vari kugara kuna baba wavo iyo.
ndokwawakatorwa ikoko. Saka iwo zvauri kufunga kudzokera kukaroi, ufunga kuti wadzokera kukaroi unosvika uchipamba imba yevabereki pawaigara. Yes. Saka izvozvo hakuda munhu. Hakuna. Uri kuzvionawo sei? Ya zvinhu zviri painful handiko kunyepera, and I think kuti at this position mudara patasvika panapa, if someone is to help you nemari yetransport, ungafunge kuti iwewe ungatora nguva yakareba sei wapinda mukaroi? Ndingangoti pamwe zvekuma 1 hour 2 hours iko kunde ndapinda mukaroi. Okay, so far pawiki iri wanga uri kurarama sei? Wanga uri kudyei, kunwei, urara pai? Ndiri kurara kunonzi kuelectric center uko baba wakari kusaidi kuMbare ndokwandorara. Then chikafu ndotoendawo pane imwe kantini ndotongokumbirawo madha veipapo vanokwanisa kundibatsirawo nechisadza nemavheji ndodya kwanisa kurarama. Tete vako ivo vanogara kupi? Tete vekukumhanyisa Vanogara kuWarren Park 1. Pakaipawo zvisingaite. So have you ever tried to look for help yemari yetransport at this point in time? Yes. So zviri kumbofamba sei, zvakamira sei so far pamari yekuti uwane mariwo yetransport yekuti udzokere? Zvaizvozvo hangu ndasina kana munhu kuti anokwanisa kuti andibatsire, but pamari yetransport yekuti ndidzokere kunoita iko $8 kuenda kukaroi, asi ndakawana $5 ndokwanisa kuchema pabhazi ndodzokerawo semachemero andakaita pakuuya. machallenges so far awasangana nawo kubva uchitanga kugara mustreet, kubva uchitanga upinda muno muHarare, machallenges akaita sei? Ndingati life yandikurarama yekurara panze handisi kukwanisa kunge ndichifarira 1. 2, ndiri kusanganawo nevamwe vanhu vakasiyana-siyana, vamwe vanoda kundifundisa kubata mishonga, but mwoyo wangu unoramba. Tine nyaya takanzwa kumashure, takadzoka kumashure. Yeah. Pane street kid uya akambobuda achiti akaromba uya. Oh, ndamuziya aina Uncle Saint. Ana Uncle Saint, exactly. Vanhu ava vanenge vada kudzidzisa kubata mushonga ndevamwe here vamwe vanhu vari kuita zvaunoita zvokugara mustreet. Yes. Asi vanenge vane mari here kana kuti kungobatawo mushonga uyu mushonga wakaita sei, ungakwanisa kupatsanangura? Vanenge vachindifurira kuti ande tinoromba kuChipinge kune vanhu vanorombesa, but inini ndinongodedzera kuti amana mirai ndifunge kuti mangwana ndinoita sei, but mangwana acho handizionane navo, ndinenge ndichitambira kwangu ndega kuavoida kuenda nobata mushonga. Asi ivo vane mari dzavatove nadzo? Havasati vane mari. Vanotombo iwo kufunga kwako iwo kana kuona kwako pane vakambokuendera kuChipinge? Pane mumwe akatombofona kuChipinge, phone number idzodzo dzikadayirwa, ndobva ati ndoda kuona isei, zvakanzi ndinowanika kuChipinge, zita rangu ndoitawo Soko nemunhu wacho waifonera. Ukuzviona sei? I think kurarama mustreet kunhu kuri dangerous because at this point in time yachauya. So I think kuti mhuri yeZimbabwe kune vanenge vari kunzwa, I know kuti kune hama out there dzinogona dzichinzwa, vanhu vane mwoyo wekuda kubatsira nerudo, and isusu we are always here. Yeah. And we are trying to uncover the dark side yekurarama mustreet, because isusu handidi kunyepera tinogona kuona munhu tofunga kuti mazvokuda mawange nyora totosiya zvakadaro. So at this point in time mukoma wangu kukaroi, imba mukuti yakasara isina munhu, yanga iri imba yekuti inenge iriwo mumatownship kana kuti kwanga kuri kumusha? Karoi yekumusha kumaruzeva township. Okay, so hapana here zvamuri kutyirawo kuti hwamakasiyirwa inheritance, hapana zvingangowawo here zvaparadzwa nembavha kutaura watiri kuita uno? Handisiri kutoziva pari zvino, asi ndongoziva kuti ndakasiyawo mubhedha neodrop nekitchen net neroom divider negas stove 2 plates, ndo zvinhu zvanga zviri mumba chete mandogara. Tete makamboapproach here nenyaya yekuti mukudawo transport money yekuti mudzokere kumba? Ndakavataurira but havanga vasingakwanisi kuzvinzwisisa, ende panze havana kana kutombobuda, vakatongotaura
manyisa vatori mumba mavo. Alright, vabereki vari vapenyu havana kubvira vambochinjana mashoko here pakati pavo kana iwewo kuvatadzira? Ndisingazozive zvangu, but inini zvokuvatadzira ivo tete hangu handina kumbovatadzira. Ndingati kunoku ndakapedzera kuuya ndiri mudiki, almost zvokuma 10 years. Ndiri kunoku ndakatouyawo ndina amai, tauya kumba kwavo, ndopandaiziva kuti vanogara kuWarren Park 1. So ndangoti regai ndombonoona hanzvadzi yababa wangu kuve kuWarren Park 1 kuHarare. So ndichisvika munomu ndakaburukira paMbare, mandatanga kutobvunzawo, ndopandakatanga kudirectwa nevanhu zvakanzi unofamba so kuti usvike. Kusvika ndasvika ipapo. Okay, mubvunzo unogona kuti hange tikudzokera kumashure mbichana. Since pawakasiyiwa 2017 and then 2019, upenyu hwatingati iwewe wanga wawe kurarama, wanga wa munhu wekuti tingati wairaramiswa sei or wairarama sei, chingava zvekudya nezvekupfeka? Pandakasiyiwa inini ndanga ndakurarama nekupusha zvingoro mukaroi, ndichiwana kuti mari totengawo mbatya dzangu dzekupfeka nechikafu chekudya, ndichitorara panhu pari right. Okay, kuri kunzi tazodzoka kunoku 2-3 days from now takabata mari yekuti unokwanisa iwewe kudzokera kukaroi, for example $5. Hatikwanisi here futi kuzoti after 1 week tozosangana newe futi muno? Kwete, hazvitombofi zvakaita, ndienda kudzokera kumba kwedu. Muri yeZimbabwe unowanzowanika kupi iwewe paunowanzowanika? Nekuti foni hauna handi? Foni handina. Unowanzowanika kupi? Ndowanzowanika kubva riri kusaidi kuMbare, takuenda kuMbare uku panonzi paHollis. ndopaziya paHollis. Kusaidi kumagaba chichi uko ndokwaunowanika, ndokwaunorara. Because pane futi kuma door frame uko ndokunonzi kugate number 1 handiti? Yeah. So isusu zvatakuita panapa ndezvekudai tinokwanisa kutsvaga $5 2-3 days from now tinenge taiwana mari iyoyo, and then tobatana newe tokwanisa kusiya takunyorera phone number, touya tobva tagara pasi wobhabhaisa vanhu, because I know kuti vamwe vanhu vachiona video iri they are going to put tuma contributions, wobhabhaisa vanhu and then oenda zvako kumba, vanhu vaziya kuti iwe mukomana asafe. Okay. Mashoko aroda kuudza kumhuri yeZimbabwe ekupesera ndeyekuti chii? Ndingangoti kumhuri yeZimbabwe ngaingokwanisa kundibatsirawo nemari yekuti ndidzokerese ndongonotango bhizinesi rangu randaingoitawo ndiri ikoko kusviko ndave munhu ari tori pane imwe stage. Alright, ndoita kunge ndakukudzoserawo mashure. Veukama pane anombokucheukawo? Hapana kana anombondiona pane veukama, vakangondiona semunhu akangoraswa kumarara. Ndo maonero avanondiita, ndisingatozivi kuti upenyu hwangu uri kuenda kupi ende uye hwakambobva kupi. So at this point in time zvinhu zvese wasiyira kuna Mwari. Okay, muri yeZimbabwe, I don't know Hatrare if you have mamwe mashoko aunokwanisa kutaura. Ndapererwa. Ukaona munhu hama yako tete vako vakukudzinga pamba uchisvika, zvine chiriwo chii? Same blood. Okay, so muri yeZimbabwe, I think we have reached a point yekuti isusu taakusiyirawo imimi, but inini I am positive, I am sure kuti 2-3 days from now mari yemukomana inenge yawanika, and we hope kuti paanozosvika iye taakutaura zvekuti weekend mukomana anenge adzokera kumaraini. So tasvikawo pagumira nyaya yedu muri yeZimbabwe. Stay tuned, do not forget to subscribe to this YouTube channel. Thank you all and God bless you.